Hello everyone, hello people, right? Say Sunday nasi tinoti hallelujah. Kutonetawo kubva kuchechi. Guys, ndatiwo pandabva kuchechi ndobva ndati regai ndimbopindawo mumastriti chimbofamba chimboona kuti maswera makamira sei nhasi. Ndiri busy kuti kuona paya dhuma nemwana wababa naamai Charamba. Kunonzi hanzi vanoziva shona vanoti hanzi mhembo yerudzi inozvara mwana neruzhumi, kana kuti mbudzi kudya mufenje hufa nanyina. Thanks kuna baba naamai Charamba nekuzvara mwana ane chipo, makazvizvara. Infact kune mwana anonzi Shalom Charamba. Mwana iye anoimba, mwana wababa naamai Charamba. Ane song yake inonzi mbiri yose. Ndangosanganawo nayo, itori nevidhiyo song iyoyo. Saka kune vose vanofarira gospel munogona kuenda pasocial media munoiona song iyoyo mbiri yose. Pavidhiyo pachona vatoripo vese, baba naamai varipo, baba naamai Charamba. Makazvara mwana anogona kuimba, makazvizvara baba naamai Charamba. Mbiri yose tinopa kuna Jesu. Saka kune vese vanofarira gospel, endai mundotora song iyoyo, endai mundoona vidhiyo iyoyo, mukomborerwe. Thank you guys. Tinoti mbiri kuna Jesu. Please don't forget to subscribe my YouTube channel nekubaya ka notification bell kuitira kuti patinouya nezvinyuwani nezvitsva musajambiwa, musadarikirwa. Thank you guys. God bless you so much.